isashandisiwa kusanitizer illegitimacy yaMnangagwa. Ndo zviri kutaura maZimbabweans, ndo zviri kutaura vanhu vekugokwe. Saka isusu nhasi uno tiri kuprotesta, tiri pano pagokwe kuti inteererai munzve Zimbabwe. Zvaizivikanwa kuti kwai vanhu vekugokwe vakasara, asi nhasi tiri kutanga isu tichikuudzai kuti musi wa17 munhu wese hakuna ari kutendera kuti Mnangagwa agadzwe pausadhaki. Ndo zvatiri kuwirirana. Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakari kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kama chungwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, tawigirai nyaya ya Buda nepa Gokwe. Pa Gokwe aparunzi pasungwa 12 ma individuals haya arkunze anga achiparticipate in an anti-government demonstration. The Zimbabwe human rights, the Zimbabwe lawyers for human rights, Babuda confirm so this group they were opposing President Emmerson Mnangagwa ne government yavo ne vachitaura zvakare pamusoro pe-appointment ya President Emmerson Mnangagwa chairperson we Southern African Development Community. According to the Zimbabwe Human Rights NGO Forum, the suspected members of the Citizens Coalition for Change varkunzi vadetainwa pachitekete police station nenyaya flash protest yakaitika paGokwe Center musi wa15 August 2024. Zvirunzi among vanhu vasungwa hanzi pane 2 vakadzi vatawanda Siyampongo from Gokwe Kambuyuni constituents. Zvirunzi vasungwa nemapurisa. Mushure mapurisa awanikwa achishaya murume wavo arikunzi anga ari pademo. So in a viral video circulated on Thursday, the leader where my group of activists we are identify is give more chuma rabuda achitara iye achitisada guys ashandiswe ku sanitizer President Emmerson Mnangagwa's legitimacy zvikanzi ndo zvavari kubuda achitaura sevagari vemugokwe vachitaura vachiti they were sending a clear message that they are going to demonstrate parikuitwa the SADC summit. Vakataura ivo vachiti pamakore akawanda vanogokwe vaizikanwa sevanhu vakasara vasina zvavanoziva hanzi but vakaita the first people to take a step yekusend a message yekuti they are not supporting kugadzwa kwaPresident Emmerson Mnangagwa as the SADC chairperson. Vakabuda zvakare vachiti Mnangagwa anofanira kusiya office. Vakataura ivo vachiti hapana akavhotera mupower Mure Zimbabwe. Tingazive kuti munoona sei nyaya yabuditswa nevanhu vegokwe vabuda achitaura support Nelson Chamisa since is the one akabuda, he's the one aka-electwa akawina ma-elections, and so he's the one undeserved chairmanship we SADC. Mure Zimbabwe tingazive kuti munoona sei nyaya iyi in a separate incident. The Zimbabwe lawyers human rights the Zimbabwe lawyers for human rights were reported achitaura achiti the opposition activist Costa Machingauta akaabductwa mba kwake musi weThursday nevarume vanga vane pfuti hanzi vakasvika nepfuti musi weThursday night vachiabducta kumba kwake. VeZimbabwe malawyers ake varikunzi vazomuloketa ari mumacells asungwa zvinzi asi kubvumidzwa kucommunicata nevamwe vanhu mure Zimbabwe. Akabuda achitaura iye achiti iye nevana vake Machingauta akaassaultwa nemapurisa during the abduction. Mure Zimbabwe tingazive munoona sei nyaya yetiudzewo zvamukufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Vadaro tinongokusiyai muchinzwa zvataurwa nemagokwe protesters aya vanga achisungwa mure Zimbabwe. Munzwa zvanga vachitaura muhamadzi zvamukufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. SADC isashandisiwa kusanitizer illegitimacy yaMnangagwa. Ndo zviri kutaura maZimbabweans, ndo zviri kutaura vanhu vekugokwe. Saka isusu nhasi uno tiri kuprotesta, tiri pano pagokwe kuti inteererai munzve Zimbabwe. Zvaizivikanwa kuti kwai vanhu vekugokwe vakasara, asi nhasi tiri kutanga isu tichikuudzai kuti musi wa17 munhu wese hakuna ari kutendera kuti Mnangagwa agadzwe pausadhaki. Ndo zvatiri kuwirirana. Ndo zvatiri kuwirirana. Mnangagwa ngaite sei? Aende.
Munangagwa ngaite sei? Ngaende. Munangagwa akavhoterwa nani? Saka SADC inoda kudzidzisa vanhu kuti maelection umbapa. Saka SADC ngairespecte maZimbabweans. Ndo message yatinayo. SADC ngairespecte maZimbabweans. Tiri kuti Munangagwa hakuna paanogadzikwa paSADC. Chamisa ndiye munhu akavhoterwa. Kana vari kuzogadzika ngavagadzike Chamisa. Ndo zvatiri kuirirana. Chamisa ndiye anofanira kugara. So ndo zviri kuti hazvisi kutaurwa neni. Inini ndinongori spokesperson. Anditi hazvisi kutaurwa naGive More Chuma. Zviri kutaurwa nevana veZimbabwe. Zviri kutaurwa nevana veUgokwe. Chamisa ndiye anofanira kugarwa. Kana pasina ngazvidhakwe. Musaa 17 isusu tetiri muroti. Tinobvumidzwa nemutemo kuti tinofanira kuita sei? Tinofanira kudemonstrate. Section 59 of constitution yedu inotipa simba rekuti demonstrate. Saka ngatirigadi isusu because ZANU-PF inotaura kuti kwai Zimbabwe haitorwi nebhiro nepepa. Zvichireva kuti isusu tine duty sevana veZimbabwe rekutora Zimbabwe. Saka zvatiri kuti tinozvitora zviri pamutemo tichidemonstrata zviri pamutemo. Saka iwewe mwana weZimbabwe simuka. Ukaona Gokwe yatanga kutaura kudaro koimimi bozi kutaura kubva kudhara kuno Gokwe taingonyeperwa isusu. Taingoziva kuti kune ZANU-PF chete. Asi kana waona tasumuka kudai teererawo newe mwana weZimbabwe. Teerera mwana weZimbabwe. Taura zvokuti isusu tazviramba zvinhu zvakadaro. Ndo zviri kutaura vana veZimbabwe. Tiri kuti isusu Chamisa ndiye anofanirwa kupinda. Ndiye akawina pamaelection. Kwete Mnangagwa ngaende. Hatisi kuda tyrannical government in Zimbabwe. Tiri kuda democratic government in Zimbabwe. Asi democracy iri kuuya naChamisa chete. Mnangagwa akaitadza kubva naRinrani 44 years tiri musafari. 44 years tichingotambura. Ndozonakirwa rini noupenyu. Chamisa ndiye light yeZimbabwe. Ngaapinde ndiye akawina maelection. Chamisa oye! No chairmanship iri anda Mnangagwa muno muZimbabwe. Hakuna zvakadaro. 17 tinoiramba. Tinotenda. Ndo zviri kutaura maZimbabweans. Ndo zviri kutaura vanhu veUgokwe. Saka isusu nhasi uno tiri kuprotesta tiri pano paGokwe kuti inteererai munzve Zimbabwe. Zvaizikanwa kuti kwai vanhu veUgokwe vakasara.